ndi pe mukana uno kuna baba obvasiya vazotipudza pamberi tombere maoko baba vachiuya Tungaliza nechikonzero cheevangeri chinjipa kuti basa rose rifutirwe mberi baba zvamakatidanira ishe nezvamakatitemera izvo zvisina kunzvikwa nevasimba wose nenzeve kana kupinda mundangariro dzevanakomana tiri kutenda kuti mazvichengeta modurura pakati pedu baba mirai nemushumiri ishe mirai nemuranda wenyu isai manzi mumuromo make Manutuma Jesu kuti ataure kuvana venyu tabirirai bicho vasimba wose zita renyu rikudzwe ndakurabatai muzita raJesu amen nyasha dzekuti ndimire panzvimbo ino ndichitaura zvimwe chete zvine chokuita noukuru hwake regai ndiremekedze our overseer province ino baba naamai mutikana muranda wamwari watakapiwa naJehovha kuti vatitungamirire panguva dzakaita sedzino timbovafarira muranda wamwari Pamwe chete naamai muzita raJesu, haleluya. Ndauremekedzana baba namai mufundisi nyati vari pakati pedu zvekare vanoshanda pamwe chete naovhasiya wedu nevatungamiriri vose vari provincial board reprovince ino pamwe chete navafundisi vose Elders namadikoni nekereke yakatengwa neropa raJesu nditiro amen. Ndaremekedza our YPU leader baba kudzerema pamwe chete naamai vanotitungamirira kune vechidiki vese vari pano nokuda kwemusangano wakanaka kudai ndichifara zvekare manhero ano ndichiona baba mufundisi mujere vari pano zvekare he is my brother mukoma wangu
vanga vari pamberi pangu tiri kuchikoro saka ndinofara ndichivaona zvekare pano muzita raJesu haleluya ndoda kutenda Mwari manhero ano ndichipinda mushoko ndichifarira shamwari yangu yandinofamba nayo vadzimai vangu pakushumira shoko ramwari nepakugara tese Mwari achitipa nyasha muzita raJesu amen ndifarire hama yedu Pastor Danda wari pakati pedu I'm happy to see you my brother nebasa ravo ratinoona rakanaka ravari kuita at national level ndorinovasvitsa munzvimbo dzedu manhero ano handidi kuti ndiparadze nguva yakawanda ndisati ndapinda mushoko nekuti mazuva ano hakuna chimwe chatingaunganira kunze kweshoko taura ari padhuze nekuti hatina chimwe chatingaunganira kunze kweshoko wakanyanya kungoshinga shinga kumeso kwako manhero anaya tarisa ari padhuze nekuti hakuna ita semunhu akasungira nyoka muchiuno taridza kuti wauya kuzonamata mwari wako asi kana waita urombo rakanaka rokuuya nenyoka yacho iri muchiuno wagona nekuti ichasara pano muzita raJesu haleruya handei kubhuku ya Genesis chapter 41 verse number 41 kuenda paverse number 46 the last time andakauya mukoma wangu anga asipo panapa mukoma wangu mufundisira pakupetwa I'm happy to see you my brother meso angu pana chiti pamba pamba ndokutaka kuti where is my brother I'm happy to see you Genesis chapter 41 from verse 41 to verse 46 Dijaverenga kuna Genesis 41. Ah. Dijabana yoba verse ya 41. Munaro bana rinenge bana rabarufaro bana. Rova poko. Zvino Farao akati kuna Joseph. Jarira ndakuita mubati panyika yeIjipita yose. Farao akabvisa chimhete chake paruoko rwake akachiisa paruoko rwaJosefa akamufukidza nguva dzomucheka wakanakisa akamushongedza chiketani chendarama vamutsipa wake akamufambisa nengoro yechipiri yaakanga anayo vakadanidzira pamberi pake vachiti fugamai akamuita mubati wenyika yose yeIjipita Farao akati kuna Josefa ndini Farao asi kunze kwazvo hapana munhu uchasimudza ruoko rwake kana rutsoka rwake panyika yose yeIjipita Farao akatumidza Josefa zita rinonzi Zafinatipaneya akamupa Ezinati mukunda waPotifera mupirisita weoni ande kuna First Peter chapter 5 verse number 6 Jijeverenga kuna Petro kutanga chapter 5 kubva nayo pa 6. Naizvozvo zvininipisei. Iya. Vasi poruoko rune simba. Vamwari. Kuti akukudzei nenguva yakafanira. 6 number. Chamba mhano chamba neyopiye mwakaono hakuna kunaka makumbanga ndokuti yudhizvo ndine yudhi yemanhero ano timboita mheremhere kushumba rudzi repajudha musangano weyuth unozikanwa nemheremhere unozikanwa nekuva nesimba
unozivikanwa neenergy mauri, unozivikanwa nelife mauri. Haleluya, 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 haleluya. That devil is in trouble. Zangano wedu uri kubaba dingendira rinotaura pamusoro pe elevation. From the grass to grace. Doba banze hashtag God of elevation. Andina nyaya yakareba yandasumugira pano. But ndoda kukodurura anointing inosimudza vanhu. Mwari wandituma ndakatakura simba, ndakatakura kuzodza, ndakune anointing inoita kuti zviite. Ndoya ndoda kuti mweya wako ngaugadzirire manheru ano. Newe mweya wako ngaunzwe kuti I am ready for this anointing. Inoti ikamhara pamusoro pomunhu haimusiye akadaro but inomuendesa pane chimwe chinzvimbo. Kwete chepasi asi inomusimudza ichimuendesa kure kure nevanhu. Nyaya yatiri kuverenga pano manheru ano yanga ichingoshumirwa navashumiri pamusangano uno. Inoitika pamazuva emushumiri anonzi Joseph. Joseph paushumiri hwake adedzwa naMwari. Ndiye uya akarota hope dzakamutsa godo kumadzikoma ake. Madzikoma asvotwa nehope Joseph achinorara. Haana kumira kurota but wakapamha kurota zvekare. Ndokubva apa madzimwe hope ndokumuka achiudzwa achiudza vanosvotwa kuti vawedzere kusvotwa. Isu tina Mwari wokuti kana vanosvotwa vakasvotwa anotipamhisa zvekuita zvinosvota ivo vacho vanosvotwa. Saka patauya pamusangano uno vanhu vaMwari toda kumeka shuwa kuti kana kuina anosvotwa bvanga achisvotwa zvake. Nekuti Mwari wacho acharamba achingokusimudza kusvikira anosvotwa asvotekana. Panapa tiri kuita tsitsi nevanosvotwa kuti tavanganira. Toda kutowedzera kuti vawedzere kusvotwa ende vachiwedzera godo isu Mwari anenge achitisimudza. Rega ndiprofite nditi pagodo remuvengi wako ndopane kusimuka kwako. Ukashayiwa vanokugodora usimuke mwana wababa. Unotoda vanogodora kuti usimuke. Hana ukashayiwa Penina unoshayisa mberi muprofita. Unotoda Penina anokutsoropodza kuti uchinje levo yekunamata. Nitira ameni yakanaka apa. Kana ukashayiwa nokutsoropodza. Ukashewa nokuzati wifi yako haite hauchinjiwe. Unotoda vanokushora kuti utake zvipeta. Ukashewa nokusekera motikari yauinayo hauchinje. Unotoda vanotinda uchizi famba nemota inokuseka ke he he he. Tokuti uchinje. Saka vekodo gava wake. Kuti neni ushungu television. Zira bezi chwete la shawty fire. Kereba si zisho mandiparizi. Sarandine uye Josepha. Wakurota zinosota. Kana wakurota reka kurota zisinga boya. Dora kutube pamusangano pano mwana weyuti. Uine visheni ino kumbura varoi rekumusha. Neinofundisa mai na baba vakakubereka. Kuti vati kubereka kwangu here. Woti wangu makabereka panyama. Pati iko zvinoda kuoparita pane chakabereka pano mweya.
chinu chakabere kwa naume ya chino kundanyika. Domba atengeswa, domu bida mwishiti, domu karamba mapotifa, domu pomero wangu vamba mapotifa, domu enda mcheri. Kucheri ndomba atatanga udutira wapenzi wa mwarume. Domba notanga menisire kudutira wapenzi wa mwarume. Iye achinga asina kumborota asi, ane zake zakarota. Achindutira wapi anauza mumu wakuri wakuma nangana mamuna. Mumu wenye anofa pati iwewe. Baru kuyenda uso ngiranga ilao. Bumu vano yenda ayenda ndo kukanga. Chapter 41 ya tamerepa. Boy not his inu faro wakaruta uzake. Wapi zaro utuwa na mamu. Doba zatakiwa banodu zira. Banodu zira waka shaiko. Nanga na varo ime vese wa femberi leji pita waka zitaza. Nyambaza rutu wana faro. Azine ina faro kunyanyo. Timu aliane mume mkoma na wale kudaku elefeta. Kutiafe mcheli. Saka iye akaruta ali mcheli. Abude mcheli. Ano rambaine hope zake ali mcheli. Regambichi rote sabari panze. Kuitila adika na masha ya mundu ziri. Avazo enda mcheli ka. Kuna titidu ziri le muno. Nekuti hivo ze mcheli abadi. Asimacha tona ali mcheli. Voti chiu ya kuno. Ika na hai koko acha ruwa zime nuziro zika kuzira jasa zongela kuchewe faru nukuruta zaki bovu vamukoma na uye unku nuziri wa zikula rama ati ndaranga lila utaza kwa mambo zenu kutaza kuduziro kune mukoma na muye peru alikuchewe. Wakati nduziri la zedu zikabuna nepo nepo. Zino jino tenda utaka uya pano. Ano kona kunduziri la zedu zeka. Zika imanya imono mutora kwa hali. Kucheri kwa wakaenda. Wakaende zwa na Potifo. Potifo ni ya riseke ni ni charge kuwa unafaro. Mukazi wake apomera Josefa nyaya. Saka ninotenda kutisuma lehopeza mambu. Nyaya tehopeza mambu azitwe makuru kote asipo. Potifa unofanira kunge wa ila kuna kwa mambu. Nekuti mabane nyaya kakosha imu muneza. Saka invitation nekuti waduzirina hope itu. Makuru kote mambu anofanira kunge halipo. Padiba makuru kote mambu ameno kanzo kunge na nyaya. Toba ne muma ne mukazi haka pomera. Mukoma na ano kuna kunduziri. Toba ne imbali kuji mukoma na ngao yele mcheli. Batino kuji mabano na kunduziri wa zake. Zema kila chenye kumba pana zika shanda. Zekuji maka maka nane ano nduzira pana zika shanda. Kana mchina kuja afire kwa imi kunduzira ikapano. Kana mataza tinonana wacho wa maka maka anuzi. Nangobali zelebana. Sana mukoma na ano endwe, ano enderwa. Kawe anuzi lepano. Joseph ndogo limba mcheli. Jianzi huya kuno. Ande ono kero. Papa ya muna utienda kwa mambo haukero wipa sipo muti. Unotaki wabakeri vanosikera kwa mambo. Levo ya kuto chicha ya papa. Acha kero pese pese. Ameno kwa nao kansko. Apanji siripe mapote hapo. Adu kero wabano kere wa mazima.
Zviyai chose vihuya kuno. Kune rimwe bhachi raunofanira kupfeka. Uku kune rimwe rakambosara apomerwa. Pati pano tinokupa rimwe bhachi roushe ndaurikuenda pamberi pamambo. Levo iri kutochinja. Kubva kunopinze kuchera kuenda kunopinze umambo. Ndiche pari dzamwari ngaachinje dzaunopfeka. Mari ngaabvise zvikoropo zviri muwadhiropu yako. Akupewo hembe dziri bheta yewe. Woparidza here pano? Iyo vhangeri yamwari inozivikanwa nemurume anonzi Saul. Kaverenga bhuku ya First Samuel. Paanodedzwa kuti aite mambo. Kunodzienda unotsvaka matongi. Pati achienda kumatongi. Kunoita Samueri muprofita. Profita anoti ndiprofitire nyaya yamatongi kuti ari kupi. Vanhu venyama vachitenda kuti umweya anofanira kuadresawo zvenyama. Pano hatisi kuda tongi romweya. Toda tongi rinopinda mudanga. Pati toda muprofita apinde mumweya atiudze kune tongi rinopinda mudanga. Kureva kuti kana tauya kuna Jehovha. Zvacho zvinodikanwa panyama Jehovha ngaatipe. Zvinodikanwa pamweya Jehovha ngaatipe. Pochinja here rikariya dzawakapfeka. Pochinja here hasi dzawakapfeka. Pochinja here mabhero awakapfeka. Vana vababa nditeerere manheru ano pandiri kuparidza. Mweya wenhumbi dzemuchere ngaupere pamusoro pako. Kuchere hakugari vanhu vakashamba. Kune nhumbi dzeko vachitonzi vakapfeka. Dzawakapfeka idzo ndedzemuchere. Tati dzauinadzo ndedzemuchere. Iti ndiri muchere nhasa. Ndakapfeka dzemuchere nhasa. Pati handirambi ndakakupfeka iwewe muchere. Ndinochinja hembe very soon. Nekuti Mwari wangu anosimudza marombe. Kubva muguruva wakazikana machinda. Zvikai Joseph uchinja hembe. Pfeka bhutsu dziri bheta. Kureva kuti kune dzaakukurura. Achipfeka dzimwe. Nhamo yako haudi kukurura idzo. Dzauina dzausi kuda kudzibvisa. Bvisa dzawachairana nadzo. Tora kukupfekedza dzimwe tonight. Zvikanzi dzimwe hembe. Chiuya uende kuna Faro. Ndokune hope kana wageza, kana wagerwa, kana wapfeka. Pafaro kuna Potifa. Potifa ane mukadzi wakandisungisa. Faro akagara. Pati padhuze naye panofanira kunge paina Potifa. Nokuti Potifa ndiye ane chigaro chinoteera nechaFaro. Saka Jose achiuya. Unopfuura nekune vakamumaka. Anogadzira tafura. Harina kuzvinzwa zimupostori riri pano. Anogadzira tafura. Pamberi pavadzivisi varipo. Vakakuendesa kuchere vachaokera vachisimudzwa. Vakakutarisira pasi vachaokera vachisimudzwa. Ndiri kudzikwa here ndina. Motikai haukwire bhiza hamani afa. Anotozofa wakwira pabhiza. Ndiri kudzikwa here pano. Saka vakanga vachimuona vana Potifa. Josefa akananga kuchigaro chamambo. Anoenda pana mambo Potifa aripo. Ndine mubvunzo namai Potifa. Muri kuziva here mukomana uyu kuti ndeupi? Ndiye uya wamakasungisa. Ndiye uya wamakapomera. Kwekwe ino ngaizvizive. Vese vakatimaka. Sori ayaya sori. Tinosimuka muripo. Vakamaka yeyefe munditeererei. Kwete mafa asi muripo. Nekuti tine chidudziro chenyika idino. Mai Potifa.
na Potifa nyuzi hadzina kuva tenderera komana uga wamakasukisa pati zvokumuita hapachina nekuti adenzwa nomukuru nyangwe musikari kusimaira ipapo munomanikidzwa kusimaira akati hen kuri wakumberi dzimwe tsika dzina varoiso kana voona wakuchata ndine mwana weyouth here ari pano tsika ukona vatete vako vamhururusa mumwe vari kufarira ndo vakaenda kumwanga vakati vana nehanzvadzi yangu ndinge havachati ikai nezvimafulstop nezvimakoma nezvimakwesteni make pati nyange vakarova mhururi nekwesteni make chendinoziva ndechekuti chochina wachata achisvika pana mambo zvikaendewa kuti unodudzira zvikaaiwa jehovha ndianopa kududzirwa kwazvo komana anoziva kuti kana ndakuzvininipisa ndinozvininipisa pamberi pajehovha zvikai jehovha ndianopa dudziro mambo taurai hope dzenyu mambo achipedza hope dzake zvikai mambo wopedza marota iwani ineya yekudya neenzara saka pane makore acho yekuguta kwe makore echini enzara ndonyaya iripo pati minimum kuti titi muri mambo wakachenjera audzwa dudziro chigadzai munhu anomaneja nzara nokuguta munhu iye unofanira kutanga agona kumaneja kuguta ndakuguta nokuchatana vanhu vagute vachiisa rimwe dombo pasaidi voguta vachiisa rimwe dombo pasaidi seven izinozo kana dzadarika kuchauya nzara buti nzara nokuti musi wataidya taisa zvimwe pasaidi ichaitwa kaunda nokuti tinenge tiine rimwe doro ratakachengetera zvinhu mambo gadzai munhu nevamwe mazi josepha ari kuti mumambo wenyu hamuna wakachenjera Joseph unoti gadzai wakachenjera nevamwe mazari kuti pane vabata gadzai kuti Potifa hapana wakachenjera saka Joseph achibva kujeri meseji yake yokutanga kuparidza anotanga kuudza maminista ari pazvikaro kuti mugere mubhata hamuna kuchenjera mambo titotangai kugadza nhasi musagadza vanhu vakaita semazivano amangagadzana gadzai wakachenjera mambo ndokucheuka tarira josepha zvaizvino tinomuonepi nokuti ndikatarira vandiinavo ndashayiwawo napotifa akambozviita wakangwara akakusukisa haana kuchenjera rega nditi vakakumukira maboora ngoma ipapapa ndotoparidza chete rega nditi vakarwa newe vakapedza nguva akarwa newe njere shoma akarwa newe akashota njere nekuti kurwa neana mwari kurwa nechisingakundiki kana dzakakwana unozoroga kuti yaro isu kune midzi yakadzidza ine madhigiri bati tikaritera toti ishe gadzai wakachenjera from prison komana ari kuti gadzai wakaita sei yainomuonei ndikaderemanapa ndiri kumushaya zvandakuita josepha hakuna mumwe akachenjera kudarika iwe ndoda kuziva kuti potifa ari kumbonzwei pari kutaurwa yekuti hakuna mumwe akachenjera kunze kwako varume kurwa nemunhu ana mwari kupedza nguva
nekuti kana mwari umuropafadza anotanga atora njere dzenyu dziita upenzi maitwa mapenzi makasvinura muripo osimudza wake kadzai wakachinjira hakuna mumwe kunze kwako chigarapa chiuyai nedzimwe hembe wadzidzwa dzakarebwa from 41 kuenda pa 46 kune dzaapiwa chimuda mujere kune dzaakuuya apedza kududzira kana oni simu dzaanonitora oniisa onitreta oniendesa and every stage ine nhumbi dzayo every stage ine zvishongo zvayo handipindi pane imwe stage tisina kushongedzwa zvestage iyoyo saka chonze vanodzichiuyai pano nayo yei ringi yamupfeka torai goridhe uyai naro tiise pauro pake uyai nehanzu dzinodhura uyai nechariyoti yangu pamberi pezimu hani paneri pazasi bichana mabva pazimu hani chiuyai neinogara joseph ndakuti udzivisise ndakutosvika pamomo panga pana potifa paakugadzikwa joseph ngoro yechipiri iri kutaurwa yanga ichitova nomunhu nekuti nzvimbo yechipiri yaiva nomunhu mwari haana tsika yekukuropafadza munhu acho afa and there is no promotion pasina demotion kunotanga kwadhimotwa mumwe izvezvi kwaari kuti unoda kuita manaja kune hari manaja saka prayer yangu yari kuti pasa ndina matirengiti emanaja uri kuti tangai manamata yokudhimota agerepo iwe upinde ipapo pauri kuti namataendite dharekta uri kuti tangai madhimota vari pakamari kuti ini ndipinde ipapo saka pari kunzi ngoro yechipiri hatisi kusika ngoro nyowani yechipiri yagara iripo zvearimo achaona yekutamba imi huyai nengoro yechipiri elevhesheni yamatanga pamusangano uno haina kumira zvakanaka nekuti inosiya vamwe bhipi yakakwira yopa vamwe joi mama joi joi zizi joi joi kule joi inosiya varoyi vakazvipa shaya izvezvi ndakamira pano ndinopendesa shaya dzezvikwambu ndakamira pano ndinopendesa shaya dzavaroya ndakamira pano ndinopendesa shaya dzen'anga ndichiporofita kuti iwe uri kutosimuka kuti n'anga iri kuita losi varoyi vari kuita losi jambwa riri kuita losi akati aurorwe akanyepa unotochata varipo chikwambo chinosara chisina mukadzi iwe waenda nomugwambo chikwambo chinosara chisina mukadzi iwe waenda nomugwambo tinoreplesa zvikwambo tichitsveta mugwambo every chikwambo dismiss right now I say dismiss right now pawakabata ndipapo pakakwana tinozvidhismisa izvezvizvi uyai nengoro yechipiri elevhesheni wotiva uchanobvunzwa nomukadzi ko baba nhasi mauya musiri mungoro yasarepi ivo vana amai ngavazive zvokukuzira varume vacho unova kuvadzisa aikaka ndati musiya mwana kuvarapa ngaazvevo kukuzwa kohamani ana kuurawa nomukadzi mukadzi ndiye akapa zano zvikaizvinetsi baba ngatigadzire matanda yatova idhiya yemukadzi mukadzi azunzwa kuti nyaya yaipa
Hey baba, kana munhu yari muJuda. Zviro kwazvo baba, munga kudirira. Pati zuro waiti matanga ngagadzire pano. Shumba kwanai. Zira izi yokuteerera. Asi ese mazuva anoda kudzika nokukuzwa. Munodzoka netsoka ngoro yaenda nazvo. Inoparidza kune vari kuburutswa mengoro dzavanga vari. Tinoprofita muZimbabwe ino. Kune vari kutoburutswa pangoro dzavanga vari. Nekuti vakarwa naJosefa nechiono chaJehovha. Yanga api nemomo Joseph. Monedzi. Yakangoitwa kuya. Yakudzoswa futi. Monedzi. Uchipugama. Saka muchamanya muchimukuza. Bati pamunokuza unokubeka shati mapugama. Wacho mama msikadi kupfuka mimi. Muchafuka mapambiri pake. Sala Joseph. Anoitiwa zvese achigari kurota. Ndadudzira hope pati zvako yapakududzwa kwehope. Ndanga ndisina kuzvitarisira. Yamba wadudzira bhati une dzako dzawakamurota ndodzakuzadziswa. Une dzako dzawakarota uchipfugamirwa. Bhati waipfugamirwa namadzikoma. Zvisoteera namba yamazvira madzikoma. Bhati panapa kupfugama kwaextenda. Wakaona madzikoma chete vision yako. Bhati panapa wakutanga kupfugamirwa neveIjipita. Vakutokupfugamira. Saka anopfugamirwa anodaidzirwa opfugamirwa. Mwari watosimudza Josefa. Potifa chiziva kuti uyu wati wamukuru kudarika iwewe. Paparidza here pano? Paprofita here pano? Potaura here pano? Ndakuda kudurura mafuta ekuti uchiropafadzwa nashe. Pano pandamira panapa. Ndoda kuti sema maindi neapa naJosefa. Bhaibhuru pamusoro paamai nababa aripa. Kuti vanhu vakanga vachikurwisa vave ndivo vada kupfugamira. Vanhu vaiti hazviti vave ndivo vanoti uya habatike. Vanhu vaiti haubudiriri vati uya ndiye chaiye chaiye. Wandinonamata anozvigona izvozvo. Kumeka shuwa kuti kana kuine vanhu vakataura. Anoti iye kuna Joshua zviro kwazvo hakuna munhu achamira mberi kwako. Mazuva ose upenyu hwako. Rega nditi nhamo yako uinayo ine munhu mukati. As long ina vanhu vani ivavo ndovachapfugama. Kana kuina akaendera kumanga zita rako. Nhasi ari kuchinja nyaya. Ari kuchinja mashoko. Enga ngari mupfugamise. Enga ngari muninipise. Iwe ramba uchingosimuka. Uchingosimuka. Uchimbosimudzwa naJehovha. Shout in fire. Anointing yekusimudzwa. Aizi pana Joseph chete. Nonaiona kuna David. Kubva kumakwari. Achipuwa anointing yekugara pachigaro chikuru. Madzikoma aimboti manyawu ako. Akaona David ava ndiye mambo. Vakataura varipo. Vari mutsondora varipo. Anointing iyi ngaiburuke pamusangano uno. Vanhu vaikutarisira pasi ngavaone wapiwa simba rekuti semukira nyoro paivhu rakaoma. Unoonekwa uchitsemura. Unoonekwa uchisimuka. Nekuti Jesu wakagamuchira. Wakasimuka maforces aripo. Vachirambirana naye bhati wakaramba achiita minana. Mwari vakamupa zita guru pamusoro pamazita ose rinodarika vatongwa. Nanhasi hakuna rimwe zita ratakasunungurwa naro kunze kwe
zita rimwe chete zita ra Jesu we Nazareta iroro rino rapa vanorwara iroro rinosunungura vakasungwa iroro rinoita zvinoshamisa nhasi Mwari ngakupewo zita mucommunity society ngaikuone uine zita riri bheta Mwari ngakupewo bheta status yaanoti vangakutarira vanhu voti ndiye here uya voti kundivona zvandiri kudai handina kuzikwa ndakadai asi ndidzo nyasha zvandakadairairaya ndiro riropa rajesu rinosimudza vasina madhigirii kuti vaemploye vane madhigirii rinosimudza vasina accounts vaemploye maaccountant rinosimudza vakakurira kungoro kuti vadrive dzimotikare ndinoparidza anosimudza raba baba nikuzvinzwa izvezvi kuti kune munhu ari kuchinjwa level indoda mwari wamalevel ndoda mwari anoshainika naye ndoda mwari anodadika naye ndoda mwari anoti usina motikari unobowa motikari usina mari yawatenga vanomuudza kuti waiwana sei woti jehovha mwari anosimudza ndoda mwari anopa dzimba dzandisina kutenga ndoda kuti upire ndege yetiketi rausina kutenga changodzwa mumwe munhu aakuti ndakurangarira imbouya kuno kudubai mwana wababa kuti handina mari yetiketi zvonzi tumira mapasipoti details chete kana mwari akurangarira uchabhabhaisa manext door woti ndichamboenda paairpoti woti kuno kamuchira vamwe here woti aiwa ndiri kutoenda woti iwe here woti mwari wakandirangarira kubva paelevation conference handichaitwa zvamahara hara pati ndaakurarama life yapezulu vari kukutarira vakadaiso verisini vari kuchinja vari kutanga kudai nhasi vari kukutarisira apo vati mangwana ndivaonenge uri patopa ende ndokana chibaridza nchiti haufu wakaita topic usiri on top kaona vanhu vakunyanya kukutaurisa haufu wakaita headline usati wava head pane chaunofanira kutanga watungamirira kuti unzi waane headline kaona vakukutaurisa vakukuita topic yaon top hakuna anotaura ari pasi ari pasi vanotsika munyeya vari pamusoro saini yekuti uri pamusoro pavo kuramba vachingokunyeya saka rega kunetseka navanhu vari pasi rega kubvunza makuhwa satani haabvunzwe ramba uchingopusha ramba uchienda mberi nyaka yekuti ndakanzwa muchinditi ngaipere josepha anoenda madzikoma akamaka anoramba achingoti ndine chiroto ndine dzandakatarisira ukazoverenga kuchapter 45 yagenesis joseph yaanozvizivisa kumadzikoma anoti audze madzikoma kuti madzikoma angu regai kunetseka nokuti makambonditengesa hamusi imi ndimwari wakandituma kuti ndikugadzirire deliverance kubva panzara saka vanhu vari kuti vari kukumaka iwoona mwari achikutuma vanhu vari kukutambudza iti ndimwari ari kundituma chanetsa kuvanhu vanhasi vanoramba vachiona vanhu vanovanetsa vasingaoni kuti vanhu ava vari kushandiswa namwari spring the more you press it down the more it is going to spring up iwo une spring maora unotoda anokutsikirira kuti potential iri mauri yokusumuka inyatsotumbuka dai hetisina kupinda nepatakapinda napo macrusades anga atomira kwakusisina tatorara zvedu vafundisi tangomirira sunday chete but iko zvino hatimirire sunday malanchawa namalanchawa macrusade namacrusade marivaivho namarivaivho maconference namaconference spring itsikirire uchaiona basa rayo saka patakatsikirirwa ndo patangati matiri mune rimwe simba ririmo rakanzi but you shall receive power kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu ndo patatanga kurova vhangeri rakristu chairo chairo
chuzo wachi chaunga. Vakota ino. Nia chuzo wati mai wii. Izo zinji paritza, ndiku zati, ndiku paritza maziva nila. Kafuwa na nanerino. Eza akati kuruiyo. Kana kuzaruiyo. Atina mate jifana nifo. Maru wakati langari ya marambaba. Nae usina kuchanywa, nae usina kukara paula. Wamtika ni nae usina hondu salamuka nae musiripa. Nae paine mumu alipo. Kwa kinogula kwa hondu maraka tisa. Akati huye ene second chariot. Pitai Josepha. From prison. Nijira menino pisa. Wana Potifa panze. Wana Josepha mukati. Kutosedalike wa president worship kuna akapo kuka yuene chariyoti ipindu enewe kwa teko pana akapo na iku sinakucha nyirika kwa kaitika na yosu upoyo utiko ni waka wende kujimamu matiko na akapo na iwaripo na yoku sinakufunzo matiko ni macho uerika waka wende kujikune waka kiso. Nae wa sinakufa, nae usiri mwerite yoi. Uya ene chariyoti ya number 2. Tipinze la ila mcheri ama. Tipinze la italisi wa pasi. Tipinze la italisi wa kore. This is the year of elevation. Panda shika bandi chana muna nuntu visa tzizi. Gino kusa suspecta otoru ya uyo. Dagula chupon pengo chotet. Dagula muteta no pendereka. Ne ameni yako gaita, ameni ipeta. Andichane muna mabata shaya. Nekuti dagu tzika tzinga za satani machi. Dagu tzika patimoni na kabata efe machi. Ini nakadoletwa muma kaono nechikon zero. Kuti tzinga itzo zo zizikwe zikwe. Tatevo ize laya. I am a man. Nanene ufangeli wako. Nanene utiko ni wawanga piyo. Nekuti mareka tisa Potifa. Potifa waitemba na masimba. Nekuti ndini ni notonga. Tisu wali zivenika. Kumatare tisu tinozika. Watapome ilano lipinda chete chere. Roba marapi. Marati kutena ma tables. Yati marati kutena ma tables. Takari pita chere padiko nota akumuda. Niliku poro vila kumuda bako yole. Niliku poro vila kumuda kwa efe mpano. Niliku poro vila kumuda kwa sanga noreno. Niliku poro vila kumuda kwa pasa kubieno. Niliku poro vila kumuda kwa kwa mchere we. Kume wakana mchere ya kwana. Efe mundite. Kune wa singa garino kutivu waka abele kwa Egypt. Kune wa nukarano kutivu wane revelation. Joseph asiwe kumita yeni. Batino kutia abe chisaru. Verusu mchanzo wa mamba haku mpari mesita. Isila kukopiwa wangu. Kutia uyu. Kutia Joseph tapisa. Wagu nzi zafanati. Panea. Rino mborewe. Rino lewa the revealer of secrets.
musaruri wezvakavanzika pamwaka watiri ngatipiwe mamwe mazita nekuti zvakavanzika ndezvenakavanzika zvinoonekwa nevanofamba nomweya vanotaura nomweya vanoshimanda nekurikita leketera mayande reketa shalima makandarikela yatetetetetera vakaya anofamba nomweya ndivo vana vamwari naiyo hondo yacho ngirozi dzinorwira vatsvene hatidzitye hondo dzedu nekuti dzose dzinokundwa najehovha jehovha simukai kuti isu tisimudzirwe jehovha pharurai neinga kuti nyika ione kunaka kwenyu jehovha zviite in the name of jehovha wakudzidza pana chikwanira muzaruri wezvakavanzika the healer of secrets zvese zvanga zvakavanda zvakufanira kuvhurwa newe noparidza here pano noporofita here pano notaura here pano ndoshumira here pano ndati jere ratanga tiri kwariri rine hope dzaakuda kududzirwa kune zvaakuda kuti tibude pachena Joseph rega kuramba uri mujere ndakune vadadudzirwa hope ende kana wasvikadudzira hope ndoda kuti mese mupinde mumateritories anonzi manga musingapinde kana kuri kubhizinesi ende anodudzira zvekubhizinesi vanhu vati varume njeri dzine murume uyu bheta ndiye ngave pamusoro pedu handiri kudzwira ee zvakanaka kana uri musika enda anodudzira zvemusika kana dziri nyaya dzevanhu dzoda kugadziriswa enda unogadzirisa zvemhando baba prato ngapazazikamwe nokubvisa mimba dzevana ngapazikamwe nokuti vasina vana vanopiwa vana ipapapa wawanamatira anoenda achitakura vasingabereke vanobereka vasina mari vanoita mari ndichiparidza izvozvi ndinonzwa anoindima inoti nyitsvareudza vanhu kuti mwari anokupai mari mwari anokupai pfuma nokuti ndini muridzi wesirivheri nendarama goridhe nderangu sirivheri ndeyangu denga nderangu neino nyika ndeyangu ini mese makandigamuchira makapiwa simba rekuti munzi vana vamwari zvino zvamuri vana vamwari kana mwari wenu ane pfuma nema muite marombe nema muite marocha nema mukwerete nema muchoboke tinopfumisa yuti pano tinopfumisa vana mai nana baba pano batira kwana indingi inosimudza haupfumi pamweya chete napanyama zvichaonekwa abrahama baba vako vakutenda vanga vakaropafadzwa kumangamera nokumakwai nekugoridhe nesirivheri nepamweyanga akakomborerwa newe mwana wababa mwari akakupa ndimi ndimi idzodzonga dzikupe imba ndimi idzodzonga dzikupe muchato ndimi idzodzonga dzikupe motikari ukati namate namate woti dhiraivhe dhiraivhe namate namate woti tsvairei mumba mako namate namate woti chenei chenei tatevo izilaya nyaya yekuti motikari dzakanaka dzinowanikwa kupawa kaipere nhasi mukwekwe ngadziwande pachechi pashumiro inoitwa navana vamwari ngati tiri paelevhesheni inoitika pamweya nepanyama israeri achiporofitwa anonzi naezekeri ndakakuona uri mapfupa ndakakuona uri mumupata paezekeri achinopedza anoti anda ndichiona semapfupa ndiyo imba yaisraeri yamira sehondo huru kureva kuti panyama zvaita shakatavo the anointing the anointing the anointing I said the anointing the anointing elevation yauri kudaine mhando yefuta rinofanira kudondera pamusoro pako ndaakukuzodza iko zvino ndatitakukuzodza izvezvi ndatitakukuzodza izvezvi
azviitwe neruoko rwangu zvinoitwa naJehovha. Get ready right now. Ndakuburutsa simba pamusoro pako. The anointing that will elevate you, that will take you to another level, that will take you to greater dimensions, that will take you kusina kumbosvika memuri yekwako, that will take you beyond your educational qualifications. Iye anogona kuzviitira zvikuru. Unto him who is able to do exceedingly abundantly above all that we may think. Zvese zvatinofunga anodarika ipapo. Njere dzavanawana anodarika ipapa. Mwari uyu ngaite zvinoshamisa nhasi. Mwari uyu ngaavinge vainzi havasimuke. Mwari uyu ngaabate vainzi vanoramba vachichema. Ndichitaura pano kune munhu akutosimudzwa naMwari. Ndichitaura pano kune akutobatwa neruoko rwaJehovha. Ndichitaura pano kune akutoendeswa paneveri peta. Vanhu vari padhuze newe vanokunganganwa very soon. Kubva kwaunobva vanokunganganwa very soon. Vachati ndiye here watakabereka. Woti Mwari wandakaparidzirwa. Ndiye uya Mwari akavenga Gidheoni ari mubako. Gidheoni achizviona semucheche. Ndobva zvanzi kwaziwa murume weumhare. Anoona elevation yoti zvitarisira pasi. Ndauya kuzobvunza kuti zvaunoti hazviite zvinoita. Zvaunoti hazvigoneka zvinogoneka. Iwewe uri munhu weumhare iwewe. Haurambe uchionerwa pasi. Kwaziwa anoenda kuna Maria. Oti Maria thou art highly favored. Maria asina muoziva murume uchabata mwana obereka chinoponesa nyika. Mere anoti zvinoitika sei ndisina kumboziva murume. Zvikai kune anoitima inogara pamusoro pako. Mweya waJehovha uchakufukidza wokuendesa pamusoro uchabata usina munhu akupa. Josefa achizvinzwa kuti Meri wavana pamuviri. Josefa anofunga kuramba Meri. Nemhanga yachida kuramba Meri. Anoti wachiwana sei ndisina kukupa. Kune vanhu vanofunga kuti unofanira kuzviwana kana vakupa. Zvino pamusangano uno vanowana wavanacho. Vana Josefa wachiona wachibata. Vaikanga vakamirira kuti uchachibata takupa. Vachawana wavana wavanacho. Ndirikuisa conclusion yesemoni yangu. Vana Joseph vanoti Mary hatichakuda nekuti wachiwana tisina kukupa. Denga rinoti iwe Josepha uyo harambirwe chaawana ndisina kumupa iwewe. Nekuti kana usina kumupa kune hamupa. Denga ramurambarira. Denga ramushongedza. Peporovida here pano. Vanhu vaikungati ndo vanokupinza panzvimbo dziri bheta. Vachawana wavapo. Wabvunza zvavakaita kuna Peresi kuti wabuda sei. Woti chandinoziviwa ndabuda. Zvekuti ndabuda sei handinei nazvo. Kune mumwe akanzi iwe idha wakuona waporeswa sei. Zvikaizvo kuti ndapora sei handizvizive. Asi chandinoziva wandiporesa ndava kuona. Uchibva pano zvekuti waropafadzwa sei hazvichinei nemhuri yawakaberekwa. Hazvichinei nebackgroundi yako. Bati uchangoona waane ropafadzo pamusoro pako. Reba boya yandere voshina. Ruben anonzi nababa vake. Ruben ngaatume. Ruben haunga uchagara kure nepfuma nedova renyika ino. Ruben haungararami. Ndobva kwauya mumwe akamumwe mutsva wakamutsa mufundisi ainzi Moses. Moses achisvika anoti Ruben, you shall live, you shall not die. Ari kuti vhesa kesi yakamboiswa akutaura blessing. Ndauya pano nhasi nometa wakatumwa nevedzidza rako. Ndauya kuzorivhesa kesi. Mwari ari kutenda matables. Ndauya kuzorivhesa kesi ndichiisa ropafadzo pamusoro pako. Lift up your hands and begin to pray wherever you are. Open your mouth, open your mouth, open your mouth. Open your mouth, open your mouth, open your mouth. Open your mouth and pray, open your mouth and pray, open your mouth and pray.
Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Lift up your voice. Lift up your voice. Something is about to happen. There is an anointing that is about to hit this place. That is going to hit you. Karaboshi. Anointing. Anointing. The anointing that will elevate you. That will enable you. That will make you to do great and mighty things. The anointing that will take you far. That anointing that will take you beyond your reach. However, I'll see the anointing that you're going to get this disease. Namata Zosinagoboita. Nobody has it, Joseph or Arangari. Second, the chariot in Eako. Tiriwe first class Isuzu. Atizwe kumashure. Atizwe kumashure. Pray. Usanenta, pray. You are a pariah breaker, you are a pariah breaker. Something is about to break. Something is about to break. Chains are breaking. Chains are falling down. Chains are falling down. The shackles of poverty are falling down. Right now in the name of Jesus. My Jesus is about to do a great thing. Oh my God, my God, my God. Rekela mayambe rekepa. Shalima rekepe kerewea. Yande reweyanda rama kauta. Reka weyanda rama seta. Riyande rekoezuma. Pray. I'm sorry.
mission in Zimbabwe. Tinotenda musupernatural. Tinotenda muna Holy Ghost. Tinotenda musimba ramweya mutsvene. Izvezvi zvingatimbomutende ramweya mutsvene aite operation ari kuda kuita. Simba rake riri kufamba izvezvi. Pane anoindini ichakubata pauri ipapo. Nati tinotenda muzviratidzo zvaapostora. Tinotenda mumilanda. Tinotenda mukupora kwevarwere. Tinotenda mukudzimba kwemihezvina. Tinotenda mukomoka kwevakafa. Tinotenda mukufamba kwezvirema. Tinotenda mukusimuka pamarombe. Pane anoindini iri kufamba ichapo.